Wana Kasirori. Yes. Makadi zintezi. Ndiripo zvangu makadiwo vanhu. Handitika. Takatanzwa nekukutsvagai kuti munhu yaari kupu takazona munhu achitovaccinatwa panyaya yeCovid. Aiwa tinenge tiripo. Kuti media inozongotiwanawo kana taenda kunzvimbo dzekuvaccinatwa kana kuti tiri kumakiriniki kana kuti tiri pamaprograms. Handitika. No, that's fine. Aiwa tinotenda kana muchiendawo maprograms akaita sevaccination ari kukurudzirwa nehurumende mukurwisana neCovid. Takati tiende kuitira kuti vaya vakambotiona tatanga maARVs vakationa zvichitibatsira kuda vangabatsirikawo vakazoita sarudzo yakanaka yekuenda kunovaccinatwa. Handiti. Right, mataura nyaya yakanaka yekuti vaya vanotoona nenyaya dzemaARV. Mani makore mangani muchirarama neutachiona hweHIV? Ini ndakatestwa 1989. Murume wangu paanga ari kurwara ari kupararinyatwa. Vana chiremba nguva idzodzo vanga vasati vaane ruzivo rwekudzikisa HIV. Saka ndakangotestwa asi pasina ruzivo ndangonzi positive yacho ikango positive isina kuti ndakawana mushonga kana kuti ndakawana chinobatsira. 1989 ndiro gore rakashaika murume wangu. Okay. Saka chakaita kuti mude kutestwa kushaya kwakaita murume kana kurwara kwaita murume? Kurwara kwaita murume ndakatestwa achiri mupenyu. Okay. Asi iye paakashaya achiziva kuti chirwere chanditora ndichakati. Akashaya achiziva. Kazhinji ngatidzokere mugore ra1989 tidzokera 1988. Angarwara kwenguva yakareba zvakaita sei? Kuzorwara kuzosvika pakushayika. Ndofunga akapedza gore rose achirwara. Okay. Kudhara ndakatarisa kuma 1989 koko. Kazhinji dzinenge dziri nyaya dzekuti ndakaroiwa, ndakazodii, paakatanga kurwara imimi makazvitora sei? Ini ndaisingarinzwisisi kuti chii. Ndaingofunga kuti kurwara kuchaita sekuchapora. Asi takaedza zvese. Kana nchiti zvese imimi semunhu mutema munoziva kuti zvese zvinorevei. Ndizvo. Asi hazvina kubatsira. Kuzosvika munhu aita bedridden. Kuzosvika pakushayika. Maenda kuchipatara matestwa imimi kumaona kuti ndiri HIV positive. Process yaipapo ndofunga kuti yasiyana naiye zvinezvi. Iye zvinezvi vanhu vanogona kuenda vanoita counseling vagoita sei. Ipapo nyaya dzeHIV dzakasati dzanyatsotekeshera ende mabatirwo acho manguva iwayo anga akasiyana nezvaakuitika zvinezvi. Mutsauko wakanga uripo kana kuti mafambisirwo akaitwa nyaya yenyu muchikombeya iye zvinezvi akaita sei? Mukoma Robert, kare ikoko zvaitoda kushinga. Waingaudzwa kunzi uri HIV positive. Asi veukama ukavaudza izvozvo ndofunga kare kwaingonzi ishura matongo ka. Kusina zvekuti HIV positive kana zvatakunzwa iko zvino zvekuti undetectable kana zvei. Vaingonzwa kunzi maita positive. Zvakwana chiremba utoti next. Wakutobuda kana uchachema kana uchaita sei wakutonoshungurudzika uri wega. Ende papasina kana hama yekuzoudza. Ini pandakaudzwa kunzi ndiri positive. Shoko rangu gara pakati pangu nemurume wangu. Hapana kana mumwe munhu wandakamboudza. Okay. Nekuti ina hapana paindirwadza, hapana zvairatidza. Ndaito chivhindikiti chaicho. Saka ndakangozviisa mumwoyo. Zvangondidya mwoyo ndiri ndega. Pakashayika murume wangu. Picture yanga ari muhospital ndo picture yandaifunga kuti manje ndinotofa. Ende ndichafawo pachirungu ndawestika. Sine zvazvakaita murume wangu. Handei pagraveyard speech. Imimi ndimi mega manga masara muchiziva chokwadi. Vanhu vaiti chii chatora mushakavu? Vanhu vaiti arwara nemaulcers, vamwe vakati arwara nezvirwere zvakawanda. Ende graveyard speech ndinganyepe kuti ndaive ndiripo. Nekuti mutemo unoti kamukadzi usvike panenge pachiga murume unenge uri kana 20 meters away wakagara nana tete vako nana mbuya vako. Kuguva unozoenda mangwana musi unoviga murume hausvike. Saka ndina umbonzwa zvaitawo.
mabva ipapo katanga kuronga nezveupenyu hwenyu semunhu ainyatsoziva kuti ndo zvandiri izvi makazvifambisa sei? Hapana chandakaronga chakanyanya wanda. Chandakatoronga ndechekuti inini pakashaka murume wangu ndandato kuteachers college nekuti iye ndiye akatanga kudzwa kakuti ari positive tichiri kumba kwedu tisati tauya kuno kuHarare semunhu akatanga kurapwa ari tichiri kukwekwe. Saka inini ndandato kuteachers college. Saka ndakatozoona kuti ndiraramise mhuri yangu vana vangu vachiri vadiki. Amini vana vangu inini ndandine 1 asi semunhu kaunongoita vamwe vana ndandine 2 vana. Vangu vachiri vadiki vese vangu vari below 5. Saka ndakaenda kuteachers college vana vari kumba ndiri kuteachers college Monday to Friday student, Friday to Sunday amai. Zvingofamba zvakadaro kusvika mapedza. Kusvika ndapedza tingati patime izama muri kucollege papo hapana zvamakaudza veukama kana students kana lecturers? Hapana vandakamboudza nokuti nguva iyoyo, remember this is 1989 ndandiri kuma20s. Chero munhu wandaiudza ndaingoona senge pasina chaanondibatsira nacho. Ini ndaingoitawo basa rekuti pandawanawo pane zviri kutaurwa zveHIV ndoita sei ndoteerera, asi kazhinji zvaitodzikisira rufaro rwangu. Muchiri kurangarira kuti kwaibuda mafirimu ekuGhana, aibuda vanhu vari wasted, mastori acho anga asingambokwidziridze mweya wako. Saka ndaingoaona and day raunenge waona you would be so down uchifunga kuti saka ndakutofa. Ndaitokaunda makore angu ndichitoti gore rino rinopera, gore rino rikapera futi ndoti kuti gore rino rinopera ropera futi zvichingodaro. And I was like careful neupenyu hwangu. Handina kuzofarisa zvinoita mamwe mastudents. Yes, ndaifara semastudents ka kuBelvedere Teachers College kwaitwawo zvinoitwa zvemastudents taifara, asi ndaifara ndichiziva kuti ndinofara ndichigomera apo nekuti inini ndine chirwere asi ndine vana. Saka ndaifara ndichiziva situation yangu, asi kuudza munhu chaiko chaivo hapana wandakamboudza. Saka munhu wamakazotanga kuudza ndiani ende rakanga riri gore rechingani? 2004 pandakarwara neTB ndopandakazoudza my sister anouya kumashure kwangu, because angati kurwara kwamuri kuita unoziva TB kana isiri kurapwa in 2 weeks time unenge zvatochinja. Saka ipapo ndopakanditi komadi kunotestwa. Ini nechimwe ndichiziva kuti ndakaita ndatestwa zvangu kudhara. Uye ndiye akatosagesta manje. Ndiye akatosagesta manje. Andifistira kana ndichirwara. Atosagesta kuti kosora nekurutsa kamuri kuita uku madi kunotestwa. Andati ndichaenda. Apparently ndakaenda kusvika. Asi ndakaenda ndikanoudza chiremba kuti ndiri HIV positive. I remember it was 2004 in August. It was around Heroes. Takuda kuenda kuHeroes. Taiti mangwana tikuenda kuHeroes. Panaenda kwachiremba pandanoona chiremba bva nditi atori HIV positive pandati zvikanza ngatimboona ndakuisa paTB treatment. TB treatment yandiri kukuisai it's only for holiday yeHeroes. Holiday yeHeroes ikapera ubva watsoka. Chiremba ndinomutenda akandiseva. Akabva atonyora tsamba akatenda kuNazareth izvozvo, so vari kuita half day, but I suggest you go to Nazareth today not tomorrow nekuti vanenge vakavhara. Unopiwa mapirits aya, then unowa mapirits aya for the holiday. Panopera holiday you come back. Ndabva kuGlenview koko ndikaenda kuNazareth ndikanopiwa mapirits. Mazuva ayo mukoma Robert kwakuchiri kunwiwa 32 mapirits eTB.
nguva imwe chete mapirisi airwadza zvawo iwa amapinda munombada matonzwa simero yemapirisi andanopiwa mapirisi aya ana rifampicin ana chichi ndauya kumba chiremba akandiona kuNazareth kubva asagesti akati kana mapirisi aya achikurwadza because i32 akawandisa unonwa kana nemaheu nekuti nemvura zvifambi anga akawanda but nekushinga ndakanwa mapirisi aya for about a week papatone change uchinwa 32 pazuva mapirisi anga akawanda iwa kadhi racho ndichitori naro mumba munomu zvekuti munhu wese anoita tb ndomuratidza kuti ona iwo utonwa mapirisi mashoma ona atainwa isusu ngomwako 6 kana chiyaya mashoma saka ndakabva ndaona kuti tb inorapika nekudzidziswa kuNazareth maitotanga nemalessons mopinda muchi wobva waudzwa kunzi ukarega kunwa mapirisi ako tb yako ikarega kunyatsorapika unenge wakuuya kuno everyday tichikubaya jekiseni saka izvo zvakabva zvandishungurudza ndikati aiwa mapirisi chero nchinwa nemaheu ndinoita se ndinonwa zvangu tb ndakarapwa tb ndakaona vamwe kamune makawanda munenge makawanda ende nguva idzo zvaitonani nekuti ndaitoenda nekombika ndoburuka paNazareth paipa ndoita se ufamba ende discrimination mukombi aibva panzi vanoburukira papemu ainzi papemu paNazareth paipa nenyaya yebvudzi vane pemu vese burukai toburuka hedu vamwe vachiya nebhara vamwe that time vamwe vaigona kuya vakatoberekwa saka utoona kuti inini ndichiri kufamba zviri nani saka ndakatedzera chirongwa chetb after 8 months chiremba bva azondisa pamayarafi anditi sister mabva kunotestwa makasika vati imi muri kuziva chokwadi but maita sekutaura kwavaita madzoka manje kubva kuhospital sister vakazouya kuzondiona young sister yangu akazouya kuzondiona kumaatesitwa here ndikati zvakanzi chii ndikati zvakanzi ndiri positive kubva ati zvine basa rei and pakati zvine basa rei I was relieved ingotedzera zviri kuitwa murapi in 2004 nguva iyoyo kwakusati kwaane ma-ARVs awanda kudaiso nguva iyoyo waenda kunonyoresa kuWilkins wambosvika pawaiting list iya kuWilkins kwacho kwaiwandirwa zvekuti taimukira ndafunga waitobva kunoguma 5 tinonyatsobata queue upinda mutown woenda kuWilkins wosvika pamwe pacho zita romuvhawo pamwe pacho zvonzi muri kuona pane ava vari kunyanyorwarisa saka takutomboisawo kumberi wopiwa rimwe dheti nyowani wopiwa rimwe dheti nyowani asi unenge uchitoona zvaipo kuti munhu wacho ari kuiswa kumberi like this other day there was a couple vanga vane vana vavo matwins ini ndakuda kutoiswa pamaARV couple imagine the couple was positive vana were positive ende vana vacho vanga vasingaratidzike zvakanaka saka ndakatoputa kuti ndidzorere hangu mashure mupe ava kwai kuWilkins yes taidzidziswa taitwa sei but kwaidzikisira zvekuti munhu aigona kushayika ari mukiu kureva kuti munhu anenge akanonongera chi kuuya kuzotora mushonga nekuti vanhu vaibva kana kunana seke uko kana kunana domboshava kana kunana ndofunga maneighboring peri urbans vachiuya kuWilkins saka waitowana all sorts dzevanhu sisi ndo yangu sita ndakatanga kuzviziva ndiye akazoudza here dzimwe hama kana kuti makazotora time yamakati rega ndichiudza vamwe kuti ndo zvandiri kurarama ndii young sister azviziva handizive kana akaudza dzimwe hama but hapana akauya kwandiri achiti tanzwa nai akangoudza mai vangu kuti chi my mother was still alive then kuti mwana wenyu arwara and mai vangu semubereki kubva vangoti uyai naye kuno nekuti vanhu vese
even mimi ndikakuradza makadzi angu ndakadzikira zvekuti vanhu vazhinji vaitofunga kuti pamwe ndichafa kana neni futi ndaitofunga kuti ndifunga nguva yazokwana zvekuti I was giving away things. Dai vamauya ipapa makauya ndichirwara dai matobudawo mune chenyu dai moti munhu avauzondiona ndopa kana hembe kana poto kana chini chingofunga kuti munhu uyu pamwe ndikazofa anogona kuzonyimwa zvinhu. Saka audza mai vangu akati ngauye kuno. Mai vangu was the second to know. Ndikanovaudza kuti ndiri positive and sechemberi vanga vasinganyatsozvinzwisisa chirwere chipi ati ndo chiye chinonzi patv shuramatongo vati mwana wangu warwara asi hazvikutadzise kuita mwana wangu. Saka that was encouraging because pavakati hazvinitadzise kuita mwana wangu hazvikutadzise kuita mwana wangu ini ndakabva ndaona kuti inga vanhu vekumba kwedu vanoita sei vanondida. Ndakazoudza futi imwe hanzvadzi yangu ikati chiremba kana ati upinde pamaARVs anodhura but tichamukubatsira kuita sei kutenga. Vandibatsira kutenga time aitengwa aitotengwa kana nekuti kaiwe unenge uri pawaiting list but uchanida CD4 count yatodzikira nditakambotanga tichiti CD4 count kana iri kuma 250 yadzikira CD4 count inenge yakadzikira but waiting list yanga iriko. Saka ndakatanga kutengerwa nehanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu yatenga kubva ndazomboita rombo rakanaka kubva ndamboita imwe time yandakapiwa neMSF ndaitopiwa on a monthly basis. Driver wachitodriver mota achiuya kunoku kuzondipa mapirisi and then ndopandakazopinda mugovernment program. Anditi mabva kuBelvedere kutraina sateacher makazonoshanda kupi? Ndakamboshanda kuFatima kuLower Gweru for less than a year. Kubva ndatransfer kubva ndashanda kuMbizo High Kwekwe for less than a year again. Kubva ndazoya kuno kuHarare 1995. Pamakazobuda pachena makanga muchishanda pachikoro chipi kuti ndo mararamiro andiri kuita? Ndofunga matoya nepachikoro chacho Glenora High 2 iri paroad apo namushaya bhande road ndopandaibva ndakatanga kubuda pachena kuti ndarwara. Makaudzana? Ndakaudza mukuru wechikoro the late Mr. Shenyika kubva ndaudza staff nekuti apa zvasisikavanzikika kana waita TB mukoma Robert haizi kutamba nayo kana wanyatsoita chaicho inonyatsira pemu inenge yakunyazooneka mazuva yayo yainyatsoratidza. Vakazvikamuchira sei staff neheadmaster? Ndisingaziva hangu kuti ndisipo vaiti chii but they were all very sympathetic and they helped me pull through. It's a unique school. Vaindibatsira zvekuti vanhu vekudepartment kwangu vaitoticha maclasses angu on my behalf. Kutondibatsira basa kana ndine marking yakawanda utongoti unza kuno nemaansa kuti kumakiri. Saka the place is like my second home. Vana vechikoro obviously kana vana vechikoro vakazvinzwa shoko rinofamba kusvika nekuvabereki. Ndopakatangira discrimination yacho nekuti vamwe vabereki vakatoti satidi mwana wedu kuti atichwe nemunhu ane AIDS and remember kudhara vanhu vakasingazivika kusiyana kweHIV and AIDS. Even mazuvano because unonzwa munhu achikomenda kuti COVID yakanzi vane AIDS havavaccinatwe and wobvunza kuti vane AIDS ndevapi? Vanhu havanyatsonzwisisa, vanotoda kuramba vachingoita sei vachingodzidziswa. Saka how did you pull through kana vamwe vabereki vaiuya vachiti isusu munhu ane AIDS kuti amire pamberi pevana vedu vozouya, makazviendera sei? Mararamiro atinoita kana munhu une utachiwana
zvinoda kuti iwe ugone kuzvimiririra ugone futi kuziva marights ako. Ini ndaingozvimiririra kuti HIV haiziyo inodzidzisa vana chikoro. Chinodzidzisa vana chikoro chii ndini. And munhu wozoshanda zvekuti vabereki vacho vanopedzisira vakuappreciate kuti but munhu uyu ane HIV yake but anenge anoziva zvaari kuita. Saka izvozvo ndo zvakabatsira. Panguva zvakare vana vaikura and pamakazovaudza imimi vanga vane makore mangani and vakazvitora sei and how did you prepare them kuti vazviaccept kuti this is what is there? Vana vaikura ini handinambovaprepare. Ndofunga musikana akatoita zvezvi zvekuverenga kadhi rangu ndisipo. Anga ane makore mangani? Anga ari all level, so this means she was around 16. Saka hapana kuvaprepare kwandainyanya asi HIV yanga iri topic yekuti taitaura mumba medu zuva nezuva. Okay. Pese pandaiwana opportunity yekutaurira vana vangu about HIV ndaingotaura navo. Saka averenga kadhi kwamuri akasingoti chii? Hapana zvaakataura asi munhu anenge aona chaona munoona nekuchinja kwaanoita maitiro ake. Akatowanza rudo. Okay. Nice. Akatowanza rudo ende ndofunga aifunga kuti amai vangu pamwe vakuzoshaika. Nekuti akaita nguva yekuti aitorara light on achirara mubedroom mangu. Achida pandakazomubvunza hangu nyaya dzese dzaperedza akati ndaida kuti kana maizofa mufe zvenyu ndiripo. Ko mudiko wacho vese havana zvavakaratidza. Kana kuti maybe they no choice. Kana kuti vanhu vakanga sezokutaura vamaita kuti yanga iri topic yamaitaura nezvayo mumba menyu? Yanga iri topic yataitaura nezvayo mumba medu and inini I am an open person, outspoken. Zvekuti ndakaona kuti kutovanzira vana vangu pamwe vangazopindawo futi mudambudziko rakaita sei rakafanana nerangu. Saka nyaya idzodzo ndaitodzitaura ndichitira kuti ivo vasapinde mudambudziko racho sezvo vese vanga vasiri positive. They are all negative. Mane organization yamuri uyo mune position ikoko inonzi chii and iri kuita mabasa api? Organization yandiri ndiri secretary wedistrict rekunoku nobata Hopley, Glenmora, Glenview naSouth Lipaka. Inonzi Public Pan-African Positive Women's Community. Inobata nevanhukadzi nevasikana. Chese chinoita utano hwevanhukadzi, budiriro yevanhukadzi, marights evanhukadzi, mabusiness evanhukadzi, zvese zvinobata mukadzi. Munoziva kuti ukaeducata mukadzi watoeducata nyika yese. Asi organization yevakadzi asi tinoshandawo nevarume. Varume vanenge vana Pastor Kapachawo, ana Davis Masodze, vakawanda wanda. Hatisarudzi zvekuti tinoda kushanda nevakadzi. Tinoshanda futi tichida kukurudzira vasikana, vana vedu vasikana vachiri kukura, mayouth, so that we empower them kuti one day tinenge tisipo ivo vanofanira kusara vakadai vakabata baton stick. Izvinezvi muchiri kuenda kubasa muchiri teacher? Ndichiri teacher asi ndakakwidziridzwa. Hurumende yakandipawo kamwe kakoro kadiki kari kutanga tinoti masatellite schools. Saka ndaTIC ikoko. Saka ndinenge ndiri in charge. Teacher in charge? Teacher in charge. Aiwa, makuru wote. Zvinotenda Mwari. Vakawanda kunyanya madzimai ndo vanowanzoenda kunana chiremba kekutanga kubva vatestwa murume asingatozviziva. And
zvikovanetsa kuti zvino murume ndomuudza sei. Hakusi kuti kana anotestwa ndiye anonzi akatanga nekuti chazvinwana mumba. Asi sitona kutaura kuti vakadzi ndovanowanzoti akangonzwa padzimba pamhanya pachiremba akazwa padzimba aititisa akazoudza sei partner yake kuti handi chinotesa. Nokuti ipapo kazhinji panowanzoita domestic violence kana madivorce chaiwo. Process iyoyo mungati ingafambiswe sei? Process iyoyo tichiri kushanda nayo zveshuwa. Varume vanonetsa kuudza kuti ndanoita positive, asi tinokurudzira rudomba. Muzamukoma Robert, kana muchidanana hazvinetse kutaura nezvenyaya dzepabonde. Tinokurudzira vakadzi kuti vasaite vasarwadzirwe mukati, vataure kupatna yavo. And tinokurudzira even vana vasikana vatiri kushanda navo kuti ngavaregere kumhanyira kuroorwa, ngavatange vaita sei vaumba ushamwari nemukomana wake, kuitira kuti communication mumba isazonetse. Kana communication isinganetse, hazvimbonetsi kuti baba ngatiende kuklinika. Toda kutenda director wedu Utendai Westhoff. Pane program yakamboita last year yevabereki vakazvara vana vavo vane utachiwana vese, asi vakaita vana vavo vari negative. Vakadzivirira yatinoti parent to child transmission. Haichanzi mother to child, nekuti mwana azwa amai chete. Parent to child transmission. Program iyoyo yakafamba zvakanaka, and pakabuda nyaya dzakanaka dzekuti vamwe vabereki vari kumira vese kubva tichironga kuita nhumbu yedu, tiri munhumbu yedu kusvika panozoitwa sei patinozopona mwana wedu. Saka izvozvo zvinodzivirira and zvinoita kuti tigare tichiita sei tichitaurirana. Atoriko madiscordant couples atinoshanda navo vari muwanano dzavo dziri kutotapira. Muri pachikoro paGlenorapo pane here mwana tokutanga nevana vechikoro akamboya kwamuri akabuda vachina kuti ticha inini ndozvandiri zvichida akazvarwa ane utachiwana? Varipo. Makazvigamuchira sei ende kana kuti tomubva tati munozvigamuchira sei kana mwana achinge auya kune mudzidzisi achiti inini ndomamirira akaita utachiwana utano hwangu? Mwana kana akatouya kwandiri zvinenge zvatonaka, first thing ndotomudza kuti ndozvandiri mwana wangu. Ende mwana anobva atoti anogona kuchema kana kushushikana, asi teta kutotanga counseling kaipapo, tototanga ushamwari tichifamba tese. Ndofunga last year but one before COVID, nini kubasa kwangu kwandinoshanda kwandakuudza ikweikwe kunonzi kusimba redenga. Ndaitotaura nemanesi pachipatara semunhu wavanongoti metron nekuti ndagarisa neutachiwana. Ndoudza kuti ndanichikumbira kuti tite kagurupu kedu nevana vangu. Such that day randinouya inini kuzotora mushonga ndozuva rinouya vana vangu kuzotora mushonga. Ende vana vanofila free kana vane mudzidzisi wavo. Nichangu kungotakura makadzi avo, toita zveutano hwedu, totakurana todzokera kuchikoro. Saka izvozvo ndinoona kuti zvinokurudzira vana kuti vasadefault, because vanenge vachiziva kuti ticha vanoziva date rangu ende tichabva tese pachikoro. Samitro vabereki vangaudze vana vavo nyaya dzeutachiwana sei? Ngatiti kwete kuti ivo vanawo kana kuti vana vanawo subject iyi mumhuri ingaintroducike sei? Subject iyi mumhuri inofanira kutogara iriko mukomo, nekuti even syllabus Ministry of Education ichishanda neMinistry of Health, musyllabus pane nguva mudzidzisi wese panotosungirwa kuita sei kuticha zveHIV. Handiti mashoko chete ndoanozosiyanawo zvichienderana neage dzevana. Mashoko hauzove too elicit kuti onyatsotaura nezvazviri, asi unenge uchitodzidzisa mwana. Ndofunga even kuECD
kune lessons dzinototichwa dzema-don't touch, vana vachitotaura kuti ma-don't touch, apa pangu vachitotambirira vachiita sei. Mwana ipapo anenge akutosiya zvekuti unoona mwana chero akauya kumba pakugeza paipai ukada kumubata pama-don't touch anotoenda achinokurera kuna ticha kuti chii mama vaindibata pama-don't touch angu. Saka izvozvo zvinoita kuti vana from ECD anenge achikura grade 3 vanenge vachidzidziswa mavalues ekuzvichengetedza, grade 7 vanenge vakudzidziswawo makupindawo zvimwe zvakawanda. Of course kuchikoro hatitaure nezvecondom use, we only preach about abstinence. But abstinence handingairamba ndichingoitaura kakune munhu akucollege. Kucollege ndakutonyatsooti dyo nemazvo takutotaura zvidziviriro nekuti kuti kucollege vanhu vakura vakwanisa kuita chi machoices avo, ma-informed choices, not just choices. Takutovaudza futi kuti wakufanira kuita responsible. Une ma-rights, but ma-rights come hand in hand with responsibilities. Ndiko kudzoserai kumhuri mbichana. Vaviri vatatu vazviziva extended family message yakasvika sei, ende yasvika pane here tisingataura zvidine zita akauya kana kati tete kana mainini kana kuti muroora unoziva kana neniwo ndo zvandiri izvi. Variko vakawanda patakaita program ndakaona kuti kutovanzira vana vangu azopinda official anti-discrimination phase 2 yanga ineni napastor Kaipachao nasekuru wangu Davis Masodzi. Taibuda pa-TV, taibuda pa-radio, taibuda, there was a billboard of me on a 4th pamabhazi, and there was another billboard of me pa Bedbridge border post. Zvekuti pese pandaenda kuSouth Africa passport yangu yaitongotenderera nema-officers. Munhu uyu ari paposta billboard ari pana ndopi oya mbotarisa munhu kutobuda panze unotarisa billboard. Saka hama dzaigozotadza kuziva sei, hama dzaitadza kuziva, hama ndopa dzakatobva dzaziva ipapo. And ndinotenda maybe hama dzangu takanyatsobatana zvekuti hapana vanotaka ndidiscriminate. Hapana vamwe hadzi vamanobva kuti ndezvemari kaizvi kudhara wetu ukabuda pachena udzi kutsvaga mari. Kudaro vaidaro vaitoti wane mari varoora mune mako vaziva kakawanda kumushandisa tipe mari. PSI ine mari, ndezvemadhona zvine mari, une mari tipe mari. Pakutodza wasi kurwara iwe uda kutoita mari une mari. Saka izvozvo zvakabatsira. Of course there were relatives and neighbors, churchmates who came for help. Kumata zvifambisa sei ndo zvandiri, vamwe vauya vachichema, vamwe vachiuya vachiti. Saka remember ndakatanga kuzobuda pachena murume afa kare kare. Some came and thought kuti kasi pane zvamakazoita murume vakazofa. Maipinda nedzipi murume pakazofa. Blame yakuya kwandiri manje yashifta. Tutudza vanhu todoi ndakatorohwa ndine 18-19 years. Ndiri hazvichapuruvhike. Hazvichapuruvhika bhozi munhu hapasina. Munhu hapasina kuti ataura kuti zveshuwa chi. Munhu anga right. But izvozvo hazvisina basa zvacho. Because tiri kuti isusu kana nyoka ye-HIV yapinda mumbaka hatitarisa kuti nyoka yapinda nekupi. Tinongotsvaga nyoka toita sei touraya. Panomboita blame game. Tichitowesta nguva patinoita blame game paya. Saka it helped a lot of people. It helped a lot of colleagues vekuglenorrhea too. And I think kubva pandakataura kuti I'm positive. We've not had a death yemunhu yestaff kana kuti akafa ne-HIV. Okay. No. Because HIV isusu kubasa kwedu we talk about it like it's a normal thing. Hande kuchechi. Kuchechi vakazoona here kuti pamabillboard kana kuti makaenda kune mukuru wechechi mukati zvamuri kuonaka
chabhonduko ini ndakaenda kune mupristi anga aripo mazuva iwayo ndikangonotaura kuti baba ini ndarwarai and being him zvandambotaura zvekuti ine ndiri munhu I think akasununguka and pese panenge ndiri I make sure that I make friends saka father vangu varipo vakangoti zvina basa tese tichafa and I remember vakatoniti musha wangu tori nehama dzangu dzakawanda dziri HIV positive saka you pull through but yes vamwe vaiuya kuchechi yes they would discriminate like pamwe kusirwa nezvimbo pabhenji kuti uchiuya munhu ubva ati achisuduruka pamwe kuti unyatsogara usaende kunogara padhuze you know kuita as if ari kusira nzvimbo but ini ndaiona kutotiza but ndakakurumidza kuzviona and I quickly preached about HIV kuchechi zvekuti iko zvino hapana nyaya kuchechi kwedu izvinezvi kune pandemic yeCovid kune misinformation anotenderedzwa nevanhu kuvanhu vari kurarama neutachiwana hweHIV. Dzidziso yamungavape ndikuziva kuti imimi makanobayiwa 2-3 weeks back yamungavape imimi ndeyekuti chinoti takatogara takatarisana makanobayiwa ini ndakatonobayiwa rangu rechi 2 days ago ndakatopedza nezvazvo. Dzidziso yamungavape imimi ndeyekuti chii? Mukoma Robert pakauya maARVs takaudzwa isu kuti chirwere chevarungu vanoita vanhu vatema chirwere chinozobikwa mulebhu ichi chikazodii munourayiwa nevarungu munozofa. Tikasvika vamwe vakasvika pakuregera kunwa maARVs vamwe vachiteerera mamits nemachii ekunzi hanzi ukamuka everyday uchinwa weti yako inopera tikadya moringa tikadya African potato you name it hapana kuenzera makaziva hapana taita netumakapu twedu twesimbi tikati waitomuka makuseni tunoita weti wobva gudubira asi takazongosvika pakuita se pakurwara handiti inenge handisi kuti imwe mishonga yakaipa asi ndiri kuti kana uri uchirwara neHIV in fact kana utongori neany condition kana kuti kana usina rely on zvinhu zviri credible, rely on zvinhu zvinopa positive information. In pane magrupu epamafoni andakatobva nekuti paine kutaurwa izvozvo zvekunzi hanzi unozoita chizombi wozodii kana ukabayiwa vaccine yeCovid wobva waudzwa dzimwe nyika kuri kubva vaccine unzi nyika iyoyo ida kutokuurayai kuti vasare vachichera gold rain muZimbabwe zvakazodai zvikazodai. And what I did is I went to my GP ndanotaura nachiremba wangu akandiudza kuti muri kutononoka kunobayiwa jekiseni racho imi munofunga kuti vaccine kuunzwa munyika muno mune WHO kuuya kuzouraya vanhu and sezvamataura kubva chiremba wangu andiburisirawo kadi rake ndabva kuna chiremba ndine hama yangu chiremba futi ndikaenda kune mukwasha wangu ndikanobvunza mukwasha wangu akati muri kutononoka mama imimi kana muchifunga kuti vaccine iri kuvinga vanhu vakasimba here kana kuti tovinga imimi mune maconditions hurumende inoda kurapa vanhu vapi imimi here kana kuti aine ndikabvunza mibvunzo yakawanda zvekuti takasvika pekuti ini ndega ndakazviona kuti zvakakosha kuti ndiende kunovaccinatwa kubva ndanovaccinatwa and hapana kana side effect ramakanzwa after that? Hapana. And Sametron wepaWilkins ndakatosvika ndikaona umwe mukoti wandakamboona kuti kare akatonditi chiri mupenyu ndikati sisa matonditambasa mandimhoresa tombondudzaiwo zvevaccine kana makaona picture ndakatorwa yakabuda mumapepa ndaive ndakatopfeka jacket was sitting ndichitaurirana
nanesi ndikataurirana nanesi vaya vakandikansela vapedza ndikakumbira kuona pasitaka pachawo anti-discrimination weCity Health Dr. Jones ataura neni futi vakati if you are anxious it's okay tokubaya kana takubaya umbopedza 30 minutes wakagara pa toona kuti ucharutsa here zvakuti hanzi rinorutsisa kana kuti uchafenda zvakuti rinofendesa kana kuti uchakolapsa zvari kunzi rinokolapsisa ndakabayiwa ndikagariswa 30 minutes ndakagara hapana kana chakaitika ndakauya kumba up to now hapana kana chapari kundirwadza tinotenda Mwari. Pa 30 years ndozati pane zvakawanda zvakaitika. Pane zuva 1 here ramunoti iri mukarirangarira munoti apa vavo ndinotenda Mwari? I think inini harisi zuva 1 ndinoti ndikarangarira kubva gore rashaika murume wangu. Remember, I was married, I wasn't going to work, I was well looked after, I was mwana mudiki, I was married straight into a flat and later into a suburban house, and Redcliffe was Redcliffe those days. Yes. And it saka pa zvakangonzi gwish murume afa zvinhu zvachinja. From that day until today, every day to me is a miracle. Amen. Because every day rinondiratidza nyasha dzaMwari dzatinoziva isusu kuti dzinowedzerwa every day. Saka all those 30 years zvese zviri kuitika kwandiri is a miracle. Pa 30 years idzodzo ndakaita diploma re-education Belvedere College, ndikazoita degree nezo, ndikazodzidzirawo kuchaira mota, ndikatenga mota, ndikarorerwa mwana akachata, ndikaita vazukuru. So you know, I can't point out it one day. Every day pandinomuka Mwari vanenge vane chekuita neupenyu hwangu. And every zuva randinomuka futi ndotomeka sure kuti zuva rega rega ndabatsira munhu kana kuti ndabatsira vanhu, be it zveHIV kana kuti chii. Kureva kuti inini Mwari vakandiraramisa for a purpose. I'm not just living kuti ndingorarama. Ndikutorarama kuti ndibatsire vamwe vanhu. Even mucommunity munomu I speak about HIV, I speak about vana kuti vaende kuchikoro every day. Ndofunga pamangobvunza zita rangu hapana munhu kuti hativazive. Ende pamabvunza apo ndopatori pabhesi pangu zvekuti izvozvo vanotoshaye kuti kochairman vari kubvi. Ndopatinenge tiri semadzimai kana nevana vakomana ivava vatichitaura. Vese vama muchitaura navavo they are at university. Because tinenge tichitaura navo nezveupenyu hwavo. We don't want my graduates anobva kuuniversity asingazive zveraramo. Toda kuti vabve vagraduate vararame upenyu hune quality. And HIV yacho by 2030 kune kusina, saka we are working towards that. Kurati in short, kurati inini chaiche matokanganwa kuti mukurarama neutachiona HIV. Nditombozvifunge that doesn't define me. Yes. That doesn't define me, and nditombozvifunge. Wow, upenyu ngori normal. Wato normal. Muna August ndakatotestwa before ndada hangu zvekuita vaccine, ndikatonza utachiona hwangu undetectable. Kureva kuti handikwanise kupasira kune munhu asi hurimo. Zvichita kuti wapera ka hurimo zvawo asi haundicontrol. Mashoko enyu kupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera 30 years muchirarama neutachiona hweHIV, nhasi ndopamuri. Zvichida pane mumwe ari kuona program panguva dzino, mashoko, words of wisdom, encouragement, motivation yamungamupe ndeyekuti chii? Kune vasina utachiona ndinoti garai musina. Vanawo musape vamwe, garai upenyu hwakanaka, quality life.
and look after yourselves kuitira kuti donzvo redu renyika rekuti tirikuda kuelement HIV pa2030 ribudirira. Zimbabwe Mwari vanotida asi kaMwari vanoti my people perish because of lack of knowledge. Saka isusu ngative knowledge and let's use wisdom in everything that we do. All right. Yeah, man. Yeah. Run them again. What is happening there for? You are no question. I don't get Run them again. At a fire we burn, we run them again. Zim Kona crew, we burn them again. Tasangani Squad Slime Media TV thing. All right. Yeah, man. Yeah. Run them again. What is happening there for? You are no question. I don't get Run them again. At a fire we burn, we run them again. Zim Kona crew, we burn them again. Tasangani Squad Slime Media TV thing. All right. Yeah, man. Yeah. Run them again. What is happening there for? You are no question. I don't get Run them again. At a fire we burn, we run them again. Zim Kona crew, we burn them again. Tasangani Squad Slime Media TV.